trayazi iwayase Goncha blue tick tra Diske opano mai sikai yo tinotenda mai maita basa beiko tinoti takati chadzisiwa iri kwedi kwatabva kuno kudzakatoibva inga makagarika nzara inongotiza habla zvinofara zvakanyanyisa nokuti kamuchira kwamaita sekutaura kwatamboita tatitiwe pana baba kuti zviri kufamba sei chii chiri kumboitika uye mukuda mukatiudzawo kuti zvii zvakanatsoitika kusvika baba vazorarama muraramiro wavari kuitawo. Chakaitika pana baba vakabuda pano vaine huku yavo vakanga vativo vari kuenda kumbonotandara nemadzisawira avo asi vakanga vativo vachada kunotenga imbwa saka vakabva vadzoka pano vasisina huku iya vadzoka vasisina huku iya ndakaona baba vadzoka vane imbwa asi handina zvandaiziva hangu kuti chii chakanga chatora nzvimbo kuti vawane imbwa iyi. Mushure memazuva mashomana pakasvika mwakomana pano vakomana vakasvika ndobva vativo amai muchiona tasvika panapa baba ava vakatora imbwa yedu vakatibira imbwa yedu baba vakabva varamba kuti ini imbwa ndakaitenga nehuku iye ndakabva nayo pano ndichinda kudoro. Mushure memazuva zvetati gare mushure memavhiki matatu baba vakabva vatanga kurwara ndobva tatanga kufamba kwataifungidzira kwese vakatanga kurwara sezvamuri kuona izvi vachihukura kudai vachingoparapara pasi vakatanga kutorarama saizvezvi havana rimwe basa ravanoita havana zvimwe zvavanokwanisa kuita munhu akutongorarama achitongotevedzera zvinongoitawo imbwa takambozama kufamba kumaprofita nekudzin'anga asi zvose tazama kuedza zviri kuramba urwere hwacho huri kuramba huchingokura kusvika pari zvino vanhu vese vemuraini nezvivana zvidiki vanenge vachingosekawo vachitevedzera marwariro atakasangana nazvo mukati meupenyu hwedu pano pamusha semhuri mararamiro acho akatoma zvekuti zvose zvatatitarisirawo kuti baba vachange vachiita pari zvino zvakatotiona. Mama mati imi makambofamba ndazva mati makamboenda kung'anga makamboenda kuvaprofita zvese zvakaramba ko mune here zvamakamboedzawo kuti muone vakomana vamambotaura vaya vanga vachiti vakabirwa kuti munzwe kuti ivo vari kuti chii kuti havana here zvavanoziva kana kuti zvingagadziswa sei. Paurwere huna baba takamboedza kuti tizame kutaura nevakomana vakanga vachifungidzirwa kuti ndo vaiva rizivembwa vakomana ava vakatanga vachimboramba asi pakupedzisira vakomana ava vakazobvuma shuwa kuti tisu varidzi vembwa asi kuti tibvise zviri pana baba ava vakomana ava vakati vanoda mombe 15 saka muri kungoonawo zviri pano kuti hatina chatinacho hatina kana huku kana mombe kana chii saka zviri kutotiremerawo tiri kutoshayiwa kuti tozvifambisa sei kuti baba utano hwavo hudzokedzane pahwakanga huri sepakutanga nekuti zviri kutotiremerawo iniwo ndinongovawo mai vane vana vavo handina rimwe bhindauko randiinaro. Svikai zvototorumwa maizimuto nembwa yenyu kana iruti zvayo munhu zvongopanduka sembwa nyika yakaoma. Masera sei maizimuto? Tasera masera sei? Masera sei vanorwara? Vanongodero. Sure. Ko makati nenyu baba? Yevo makati zvenyu baba ndo zvomunongoona kuno zvakatiwira izvi zviri pano muvillage medu. Zvinowanikwa muupenyu. Ndo mapinda ukache upenyu kuno vanhu vanonga vachibata zvakasiyana siyana zvinowanikwa asi zvinopfuura. Vanhu ngavadzidze kusamba mhani ndo zvatitambudza. Ndizvozvo asi hakungoti kana zvinhu zvadai vanhu vanofanira kuzvigamuchira zvakuti zvinowanikwa zvichapfuura hasi. Tinotenda. Mama mati vakomana vakati vanoda mombe 15 kuda kweimbwa chete imbwa yavo ndongabirwa vanoda mombe 15. Alright zvakaoma. Alright saka baba ava ndikuona kuti pakugara kwavo vakagara maminitsi 2-3 vari kuhukura saka kana pari panyaya dzechikafu vanoita sei vanodya sei vachiri kugona kuita sei munhu rikati vakurarama sembwa. Vakutorarama sembwa ko kana dziri nguva dzamanheru pakurarapa vanongorara vachingota sei zvokuita nguva dzese dzeusiku.
vanenge vachitongohukura sezvavari kuita. Chero mumba havachatomborari mumba, vanongorara panze vachingohukura sembwa. Pakasvika munhu vanenge vachingohukura sembwa seizvozvi zvamuri kungoona zvavari kuita. Saka upenyu hwacho hwakati omei, asi hazvina kushatazvo, zvinoita zvakanaka. Saka imiwo semudzimai ari kugara nababa, muri kuzvitora sei, munozvigamuchira sei sokuti vanhu vemunharaunda vari kuzvitora sei urwere huri kuitika, imi muchizvigamuchirawo sei nekuda kwemaactions anoitwa nevanhu vemunharaunda? Ini maitiro anoita vanhu vari munharaunda anondibata zvikuru nekuti mararamiro angu anga ari pano pamushanda achitarisira kudzokera kumashure nekuda kweurwere hwababa, uyezve tachitarisirawo kuti pamwe kuda tikafamba vanogona kupora. Zvino zviri kuramba vanhu vemunharaunda vanogara vachingoseka maitikiro azviri kuita pano pamusha. Saka nhai mama, baba vasati vasangana neurwere hwavasangana tingati vava nenguva yakadini vane urwere? Vave nemwedzi miviri vachibatikana saizvozvi. Ivo vanga vachiita nezvichi, vanga vachishanda, munhu anga achienda kubasa here? Basa ravo tatingogara pano pamusha edu tichirima mumunda umu, tatirima kotoni nezvibagwe ndo zvazvingotipawo mari. Saka iko zvino havachakwanisi kuti vachipinda mumunda nekuda kweutano hwavainahwo? Pari zvino zvinhu zvakatoma, patakutotarisira kuti mvura yakuda kutonaya kuti tidzokere kumunda, zvino vari kungoramba vachirwara seizvozvi. Makadii mhuri yeZimbabwe, tiri kuno kwaGutu kumasvingo kwa Chief Chitsa, tiripo mudunhu Masabhuku yeChimutando. Zvamaona pana patafambira murume wamaona anga ari papanga achirarama sembwa. Murume uyu anonzi Peterson Chamutengure. Murume uyu anonziye akauya nembwa yanga inayo isingazikanwi kuti yakawanikwa kupi nemudzimai wake. Zvino panonzi pane varume vari kuti vakabirwa mwando wakati murume ararama upenyu hwaari kuraramawo hamavadikani, zvakaoma, zvinhu zvinorwadza. Varume vari kuti vanoda mombe 15 nokuda kweimbwa chete, imbwa inohukura, vanoda mombe 15 kuti varape vanhu vezvakaita murume uyu. Ndo zvamuri kuona zviri kuitika kuno kunzvimbo kunoko. Saka hamavadikani, ndo zvamunoona Peter anoda kuti abatsirikane padambudziko raanayo nokuti ndiye breadwinner. Munhu anorarama nezvokurima sine upenyu hwave nahwo hachakwanisi kuti ararame, akugara achihukura, kana kudya chaiko akudya sembwa, achararumba, zvese zvichireva zvokuti hapasisina baba. Tinokutendai hamadikano nokuteerera nerubatsiro rwenyu rwamuchapa. Ndinotwa ini Jefferson Chinomomo. Tinowanikwa tiri kuGwanzi TV, tisu tiri kudai kukupai zviri kuitika mukati menharaunda matinorarama. Sarai murugare. Tegandi gone, one chap look.